wana mai wana baba pamusoro. Ndofunga nezvinezvi tichatanga nekuti pafumiwa mondizvo tozoombera bare redu nai. Ngatiomberei kwafumiwa mondizvo. Kwafumiwa mondizvo. Alright. Ngatiomberei mambo wedu. Mondizo. Ya, atizodanya neupedza nguwa mvura yeda kunaya. Patakasira nyedu tinopaziwa nai. Sani panguwa inoita uda kubvunza changadza kuti Wachangadza patakasira namarumwezo. Ndofunga munopaziwa. Zvenyu zvauya zvakakwana here? Zvakanzi nanasi soko tiri kuda zvinhu zvedu zvakasara zvamaiti zviri munzira. Mungu mambo zvauya. Igadzidza isoko. Unaona wachipuwa miti wasoko zvinhu zvamandakaenda sara nazvo zviya. Tauya nazvo zvakaita musaridzirwa marimwe zuro wanzwiswa anzwe muchitaura nemazita acho kuti zvakadai chasara chiine chii muchikanda soko zvamakamboita pamusoro idare. Vana soko zvinhu zviya zvakanga zvakasara zviya zvauya zvinorova mombe hadzi 6 nemombe yamambo imwe kureva 7 yeti nebhutsu jongwe nenhongo zviripo. uri kusvika wana soko iyo tiri kuzvinzwa asi ndinopana pananga pasarira handipana vakanzi arohwa neshamu yekuti anonza mombe 7 nezvaangaita kilazi yamambo echirungu amene kuti ndini ndega ndakazvizwa amene pamukukanasa kunzwa ndifunga ndiripo padare paitiripo tese tingowirirana ndafunga kuti inini mombe dzakasara 2 dzakadziri kudziya idzi ne5 dzakadziri kudziya idzi dzakanzi mombe dzasara dziri kuda kuzodini tikanzi aya musandinyepere mombe idzo dzikazochaya dziri hadzi manje handiti kamba kambodzi ngarowe neshamu dera nayo kuzotsanangudza mushe hatichapikisiba asi ndambozama kutaura namoyo namambo handiti ndichiti zvinhu zviya zvauya ndokubva kutonditi dzauya dziripo here dziri hadzi dziri 6 ndikati zvandatuma mupusa ndati inini dzauya dzakakwana dziri 6 hadzi 1 iri kuenda ikudora ropa yekwamambo iripo ndo mukono chete kanzi pakanaka ko nhongo yauya here ndikati jongwe rauya here ndikati ko heti ndikati ko bhutsu ndikati kanzi zvakakwana kana mashe vachinge vasvika modaidzana mopanana zvinhu zvipi izvozvo muzondifonera bheki kuti zvakamira 1 zvakanaka mozviregai kunomuchemberi pamwe tisi takatadzawo kunzwa pamwe takatadzawo kunzwa isusu kuno kudare inini ndakatotaura kuti shamu yedu toda munhu inini nemuromo wangu ndakatotanga kutaura naye kuti iye ndiangatanga zviri kunetsa tongobvukira futi wozouya zvakaringana
mazvinzwisisa here pazvakataurwa baba vacho Friday vacho pazvaitaurwa makazvinzwisisa here? handidi kunyepa. Ndakanzwa kuti shamu yandarwa nayo ndeyekuti mombe dzose dzasara uya dziri hadzi, uya neya mambo ndiyo inogona kuyana iri mukono. Saka hamuna kunzwisisa. Nazvoti mombe 8 hamuna kuzvinzwisisa. Munguva ipapa handinonga ndakabata. Kuti hadzi hazvibvi kuti ishamu. Ndedzaidiwa dzanga dzasara. Boza zvemombe 8 zvakataurwa. Vachadzitora vadzikashusira asi kana pane kamhuru tiri kumupa tumanzi kakangofa anonzweni kana hombe idzodzo ikangosvika ichifa tokufonerai kuti mombe yenyu yafa, tototora picture tokutumirai. Toda mafoni nhamba yenyu 1 2 mushoko. iwewe kana wapedzerawo nhasi panapa pane zvauchada kuzotogadzirwawo. Unotosiya foni nhamba yako newodzani wamwe wako wasati wauya newakauya, muchazodiwa mese. Toenda pakaitira nyaya iyoyi kusvika totenasha iyo mozogadzirirwa chivanhu chenyu. Musazofe futi makati penseni mambomuona, mukati mamuona makabhadhara munova makunyepa mouya moti kuzotaura asi anonge atopedza nemapa chamunozoona. Asi kana usina kupedzawo waita zvimwe unonge wachimbo muchadaidzwa mese henyu, mese u7 wenyu. Pamukutanga kutaura nezvi mukutanga kuona ndakaona musuya mabara okutanga uya nechipira muchibva mati kana zvakaita zvapera ndaona muchibva mati uya ndinonga mai vaibva vati ungauya mubva madai nhasi handinofanira kuwagadzira. Taitowataurira kuti mese muri 7 muchazoya motitakura tonoona pakakatikira 10 iwo wari 7 wochizoya pamusha pa10 kuti wabva chenyu nhasi mama pamusoro nhasi wari kudiwa mama changamiro zvavari kutaura ka vari kuti zvanhasi kugeza handiti ndizvo hatiwakumbidziri waya waitouya wega. Hatina kuwakumbidzira waya waibva watouya wega kutaura kuti isusu takudzokera hatichadi kuona futi 10 saka gogo toita sei. Saka kana iwo wasikani hatiwamanikidzi uya pamwe hawazivi pamusoro yemunhu yamukubvunza mwoyo yakanaka haina mborasisi wari kubatwa nayo kana wakazvigadzirira hanzi panodiwa 150 uye handi akabhadhara yake iye anobhadhara yake. Ipo panotipedza mombe dzichinongedzwa wobva abatwa wobva agadzirwa wobva apiwa. Kana achindogeza mamucheke kana achindogeza kumba kwawo ainobva. Asi pekupedzesera
wachazodiona Tencent kumuenda pawakashayikira wese wari 7 uzoenda nawo obva wagadzirira chiwano chekupedzesera munova muripo madzishe madzimambo munova muripo zanhasi anogadzirwa yeye anongoisa kugadzirirwa ake zvapera kana ane kuchema anochema munotaura wari wakuomedzera takaona mwachibva wako kuti mambo varipo wachibva wangogadzirwa vari watouya ndaida kutofunga kuti taisingazivi kuti pane musha uchada kuzobviswa tizoona kucherwa semataure pazuva ranhasi unofanira kugona pabatwe mari isasusiwa zuva 150 tizoona kubesedzwa tiofambawo zvakanaka tichimira zuva ramangwana iroro taisingazviziva kuti pane zvichadiwa kudaro makawanda makawanda 150 but nochema chema kana iri 100 moto yakumana hatino mari aripo 10 anonzwisisa nochema chema pamusoro mo ishoko rakanaka zvishuwa ngotawo mubvumba wacho wakatangira uko kwakure tobvunza kuti anoda peta kana tapaona $100 anoti ngasunungurwa weri kune $100 chema chema aitobvasita mona kubatsirwa tichionawo unobatsirwa mamega uko yatigadzisa iri kuuya kode iri kuuya vade iri kuuya kutaura takaimirira wachagadzirwa asi nyaya iripo muti wanogona kunga usingazokwani pana tichaenda nehwani kumba ondotora zvakanaka pamwe wanga atyezvawo kuti kuenda naye anotya here nai Tencent anenge adzokera kana muchitya wanongosiya kuuya kuna mambo kuratidza kuti mukuda kuti tiyanane handiti hapana patichati isusu tokuti hande kwachipfuwa miti tonosvika uko taakuponda isi takutora maoko mamambo sei imimi musiri kurespektawo Changamira kana Changamira vachitendera kuti aiwa endai nawo takutorai maoko maChangamira ndopatingabva taenda nemi unosvika kuti tauya naye pano pamusha tipondei kana muchitya aiwa zviri kwamuri imi ndandigare kuno kwandogara kwacho muchatozobudisa mari yakawanda pamuchazoda transport manosvika ikoko pamuzinda aiwa ndinokudamburai mari yakapfuura iyo saka zviri kwamuri hatisi kukumanikidzai hatingakutorei pamberi pasha tonosvika uku tokupondai saka zviri kwamuri varume hamusi kumanikidzwa imimi ndimi mune dambudziko isi hatina dambudziko anonzwa mudumbu ndiye anovhura musuro ndatenda zvavo ndizvo ndatenda zvavo kototi timbobvunzawo zvangu tingoitezinzwa toti isusu pawanhonda nzonge vanhu ava i7 vanobva weitowo imwe ndururani iya yekungoti dzimwe nyemba dziya dzisingaibve kana dzichibikwa wamwe wese wapedza wani iyeyo bvaangoramba achingonueka pane zvamambiti vanenge vachida kuti vabatsirwe zvinoitwawo sei umwe uyo achiramba kuti aunzwawo zvinhu zvaunzwa newamwe aiwa kana pachinge pawanika muzambiringa munyemba aiwa tinousiya wakadaro asi uchazouya wamwanigonawo kuuya aiwa avo vanogona kuzouya havo tovagadzirisira zvavo zvotambanuka uyo aitawo nharo uyo aiwa tinongomusiya wakadaro iye ndiye achazouya manje taakuzotangira ipapo jenda uyezve gore rapera nyika munawo vamwe vanhu vane punharo tusina basa pamhuri atiti haakana ndizvizive zvakadaiswaanyangadzira wavo toda kutotenda ivava vazviita vapedza gore sati rapera idzi 27 zvakataurwa idzi gore iri rataakubata iri dzine zvabereka
nhamba inenge yawedzera takatodzidzwa pana bhozhongora pakutaurwawo nhamba iri pamberi havinoti pamwe vanozvinzwawo mamutauriro here bhozhongora kuti wedzerera namba anotaura zvokunyepa kazvisizvo anowedzerawo twake kuti nyaya dzake dzinyatsokuti tsvikiti pamusoro vana moyo ini ndingorine chichemo chiya chandakambotaura pamashure paya kuti taikumbira kuti vanhu vanenge vachiuya zvavanenge vakataurirwa ungotedzera izvozvo iye zvinoka akatatu vanhu vachinge vachichema chema ivo vachaenda ndorara kuti takachema chema ndofuka musi wefriday takanzwisisa vanamo ndizvo ndichitaura kuti hazviiti kuti zvinhu zvidi zvidzokere saka taikumbira kuti zvinhu izvozvo zvisangorambe zvichidi zvichiitika ndatenda amuri kundoona uko kana paine umwe uya achabvunza kuti makadini musataure zvekuchema kana 2 days amaitirwa taurai zvinhu zviri kudiwa chaizvo kana ari mupurisa uya sabhuku akauya musamutaure zveedzenyu dzamakabhadhara uye ane dzake dzakabva dzangotaura auye zvakangokwana nokuti idi tinogona kungozoti 1 day wari kukumirira iwaya newa kuti wari kukumbira kuti aiwa indivanzwedisi vanogona kuzongonyararawo musiwo mutaurirei futi mudzokurudzei paro pandaona pari kutaura ukachipeya miti mutaurirei futi pamusoro imo ndiri kutaura izvo kuti murekwa changadzi mamakanzi munouya nehadzi 15 imimi mukauya nemadhonzi vanamo ndizvo ndiwo wakachema-chema kuti zvinhu hazvidzokeri zvasvika mudare tikachemana namoyo saka ndiri kutaura pakuti pane vamuchaenda makataura kuti muda kuti nyawo auye kwete ndotaura nyawo kuti ukangotsvaga madhonzi asi takandochema-chema zvikadi ndo patiri kutaura kuti ngazvingoitwa zvinenge zvakataurwa ngazviitwe zvipi izvozvo ndofunga munoziva kuti zvafanira kuchiisa fertilizer muchibage unotanga uchiwanza kusvika uzonoti hatwa tushoma ndakuite chi saka imimi makatangawo mune ndo fevha yamakadi asi musazondotaurire vamwe kuti mukangodai zvinodi ndo zvandataura ndanichikumbira kuzwa kuti ivo vari kuuya vanonanga kunogere kana kuti vanotanga kudare rashizana nekuti ikoko ndinofunga kuti ikoko vanofanira kutsinhirirwa sekutaura kwavari kuita ndakanzwa vachitotaura saka vanhu ivava vari kuuya ava handifungi kuti tine rimwe dare ratinoita navo isi vanofanira kuuya semuri vatakaita kuti handina mboti iyo shamwari ini ndakwenda ndinofanira kufambira mhosva yangu ini ndega iye agofambirawo mhosva yake ega asi ndikupindure asi imi makaenda kwaishezano ka mukataurwa kunzi kuriwa mombe dzakati mukaita nharo mukauya nedzidzidzo hatina kuita nharo mukuru wangu haisi nharo makutangisa nyaya teta tinyararai nyaya dzenyu iwo apedza zvako kai makati takatanga rimwe dare futi nyowani imimi madzokera musanotaurire vanhu kuti endai nemadhonzi ngavauye nemhovhi inodiwa nemadhonzi arodiwa akanga tichinyarira nyaya yetisane tiite zvisati uko mazhanja akaibva stera nevasara regai ndikutaurirei kapedza nyaya yedu regai ndikutaurirei vanhu vese ava vari mumashe matembedza ko munotambudzikirei ndokwachezano munotambudzikirei mwesha aripo marebhuru angu mobva uko endai mutira zvese panashe matembedza waishewenya wouya nemi vanopereka zvimwe zvacho kunashe kuna mambo anofunga uko wanozoitirwa kuti ava manje wari kuna zano inini ndindirosimuka neava ndienda navo kwaishezano ndo chaizvo tondosangana nevanhu vangu nevanhu vekwaishezano pamwe chete togadzira chinhu chedu tozosimuka toya kutu saka ava watoendi ukuwega indisipi mukaenda mega anokubvunzawo ndimani aura heni ndofunga tatakawirirana kuti gore rino ndopazvinopera kuti gore rino kwauya vanhu 3 chete
saka gore rinouya wachasvikira kuna ishe wavo wachaenda kwaZanu ndichawaudza zvandakuda rapera kagore hatirambi tichinyengerera vanhu vakandiuraya ndichawedzera dzandinowedzera ndofunga kuti dziite 3 murunzwa pamombe 27 dzadziya wari kuwedzera 3 dzekupedzera nguva takatanga muna October December hapana auya awa ndo wapedzisira kuuya vhiki rinouya rarimwe gore saka ndati pa 27 dzadziya pane dzimwe 3 uyo mpurisa uyo dzingori pa 33 papa uyo handimuregereri baba mhosva yake plus imwe mhosva yekuti gore rapera takawirirana ndofunga munozviziva kuti ngozi ikataura chayataura gore iroro zvisakapera gore rinouya anowedzera ndofunga hapana asingazvizivi saka ndofunga zvajeka kuti 27 dzadziya plus dzimwe 3 idzodzo 3 idzodzo hadzina basa kuti mikono here kana kuti chii idzodzo hadzina basa ndofunga ndozvandati nditaure ishe weikoko monatsokuvatsanangurira ndichanotaura nawo izvezvi manje ndandinaye nyawo ndichamuudza futi imimi momutsinhira manzwa kana muchitowaona muchikwanisa kuwaona munokwanisa kuwataura kuti atabva uku teniseni zvaataura ati gore rapera muna kudini ati pamombe 27 dzadziya pakudiwa dzimwe chi hadzinei kuti mikono ndofunga mukawaudza kudaro hapanenge pakanaka pamunozouya nawo kwaZanu iwo wakomana vanongotaurawo nawo kuti shoko rakasvika here bhutsu heti zvinenge zviripo mombe 3 idzodzodzo 2 shamu yandandinayo ndandine shamu yandandinayo ndichitinhisa mombe 1 ndaiwedzera futi ndandakatombotaura hangu namai vangu ndikati ndikutofunga kuti shamu yangu iwe mombe 5 wakaramba wakati dzawandisa mazvinzwa saka ndaisa 3 wakaramba uchingowedzera mwaka ndiwo dzeni dzichingowanda dhakazhe ndiye anokwanisa kuzopedzisira haana chinhu acho asi ari kutsvaga achapiwa nanatezvara wake ndofunga iwo anozviziva saka ndofunga munatsokwatsanangura kuti pa 27 paya gore radini pawedzerwa dzimwe ngani 2 dzeshamu ne1 yangowedzera mazvinzisa totenda moyo mamutoremo hanzi varume ava kana vane putya zvavo havanonga vane mota handi vanongodhiraivha vachitevera vandosvika vamira pamukamba 10 off kana vanotakurawo mupurisa wamama woenda naye wondomira ipapo baba avo vachazosvikawo vagamuchidza zvinhu zvacho vaudza kuti vanoita sei kana vari kutya awa ngavatosvikaokondozatona nekuti pfungwa dzavo dzinotinetsei ngavasvike ipapa mukamba 10 of paya wogadzirirwa zvavo zvaunogadzirirwa zvopera woregera haukuchapfuura haukuenda uku toda kuti skero iyi ende pakati nepakati sevanhu vambotanga wava nepfungwa dzavo ozoita kunge takuvamanikidza kuti svikai aiwa ngavagumire ipapo tokumbirawo hedu ipapo izvi tazvitaura pamberi penyu changamire wachiita mafoni hamba ataurwa wachaona muzukuru mafoni hamba vanhu vairi vanoona kubatirwa kwamuti unga uri ngonyara urembo mutungutsangane zvino
Ko bhutsu dzacho dziri kupi? Bhutsu neheti ngazviiswa apo, pamwe hazvisizvo. Pazia ipapo pavariro Kango. Kana mazuva aona wasvika kwamuri bhutsu size 7 saizi dzakakura neheti yacho yandandinayo yakada kudai hayo asi haichawanirwa vanongotengawo heti yakaita seiyoyi aiwa pari kunzikwa inovasvitsa rakadaro ivo ndo vanozoziva kuti vanoita sei. Hanzi kokorozi haifidwa taona munhu dzacho apo zvaita Makomana imimi maita zvisizo kanini. Zvimwe zvacho munobvunza mabvisire eiita mbo. Munoisunga sei mari? Atinosunga. Musunga ikangotiteera chete tikangoenda nayo chete mwakutouya neyamambo nhasi chaiyo ikangoyambuka rukova chete. Zvimwe zvacho munobvunza ka kwete kungopotonyiwa. Nemakutouya neyamambo nhasi chaiyo. Vana dzaenda iwe mombe dzakauya nadzo dzavachipuwa mikunde dzidzi dziri pane hadzi. Iyo yakasungwa ndo yamambo nembudzi yedu iyi inosunungirwa apa nejongo yakabatwa apa mukomana.
Abana tambwe. Ndozi kusayiza kuti kutere. Uzange gatera nokuzwa zambiri. Abana tambwe laso. Uyana yao kwa pasiri kajuni. Seven, 1, 3, 3, double 3, 2, 8, 8, double 7. Ng'ombe yacho ndio hiyo. Kana muda ule unaenda. Anda tusikiri. Kwamba ni mchonga wako maana ndio ndio ama yeye kazi kwamba Moyo batai. Usungai. right. All right. Sitakutomira basi kuti mimi atikabveka pamba vanhu varipo. Sare zayanat.